Ndotwa Washington marimira kana kuti Bojo ngora baba Isabel. Kutaura kune kwatuta ndiri menzimwe inoshedzera kuti budiriro ku Cape. Kunonzi kwa Marange ndizvo. Muri ya Zimbabwe amai vamuri kuona pamba pavarabasi pavo. Vangomuka varipo. Tichitaura navo vari kuti vanobva kuZambia. Vanobva kuZambia. Kwanzi ndiri kufamba ichi. Mama makadi? Ndikuino. Muri bwino? Mabva kupi amai? Zambia kaiko ndinogara kuno ndinogara kuchiyambe. Kuno kumunogara kuchiyambe. Muno muZimbabwe mune zvimene zvichiyambere muri Zimbabwe? Amuiziwe? Yamba iri kuno muno. Iri muno muHarare? Ko pano pamba mazosvika sei? Namo musukuru inobva. Namo? Namo inobva kuti ufamba. Mauya nekombi, mauya nendege, mauya nemota? Mauya nei? Kombi. Kombi nei makumbo? Ko sei musina kupfeka? Sei musina kupfeka? Kaviri kutokaenda nemvura. Hepo ndikutaura vasikana nati ndikweteiwo kati sheti ndozokupumurira ikana nasoka ndokupaya. Naenda kumbo. Saka hama dzenyu dziri mune hama dziri muno muZimbabwe? Muno muZimbabwe ndinogara navo kuchiyamba. Moto wako. Icho kwadi muri yeZimbabwe. Vepana pande vapi? Imi mukoma imi ndi munogara pano. Chii chaitika kuti muzive kuti uyezve maona nguva yemaya? Takaona makuseni kuma 5 vari muzi vasina kupfeka. Vasina kupfeka. Maziva sei kuti pane munhu panze kuma 5? Tinotoona zvinonzwika panze kuti pane chiriitika panze kana uri mumba. Ndobva mabuda panze. Ndobva mabvunza ko ndiwani? Ndiwani. Avasitaura kuziva kuti chiyamba kwakubva hatisi kuziva kuti chiyamba ndikupa. Apo iyo chimwe chakutaura chamuchachinzwi. Ayi mutauro language yatirasa. Yei, saka mazivisa ere mapurisa machi? Mapurisa ataura kufana kuti mazivi. Saka pondera imitevu kuti muchawe nemapurisa. Andori atikwanise kudzaka mapurisa asati aziva kuti kune. Saka ndizo zamaona. Andirika. Saka chiripo ndichokuti muri fanira kuti muzivise chi mapolisi. Polisi ndiyo inotora munhu pano kubva pano kuti munhu akabva pano ari ega akazoonekwa ari pane imwe nzvimbo yakanganisika anonzi abva papi panapa munhu anofanira kubva panapa ari mumaoko epolisi ende imimi varidzi vepamba zvatakutoita izvi ndezvekuti ngachibatsirane kutanga izvezvi kuti tikwanise kutsvaga mapurisa tiri tese tiri pamwe chete. Alright, ini zvandogona kuita ndokupai transport. Chandisingagoni kuita kupinza amai vamota mangu. Saka inini munopinza nini mutransport? Ndoenda nemi kupolisi aiwa kuzodzoka panapa ndini sasha ndiri polisi. Izvese kana time yangu muri kuona yatodi yatofamba ndirika. Ndoda kunotaurawo izvozvi. Anditi ndidzo nyaya dzacho. Andirika. Saka munoziziva kuti pachivanhu chedu tinenge takungoti maybe tichasara tisina kugara zvakanaka ende hapana ari kunzwisisa kuti maya vari kufamba sei vari kuita nezvei. Asi chokwadi chiripo ndechekuti dzimweni dzenguva hama dzavo dziri tovatsvaka pamwe vachitonzi munhu anorwara pamwe chete tinofungidzira kuti zvamuri kufungidzira pamwe hazvisi. Handizivi vataka kuvaona mai ava zvavakapfeka izvi matova ndo makasara hembe zvese nehembe dzemukati nebhutsu icho kwadi muri yeZimbabwe ndo zviri kuitika mukati menzvimbo yebudiriro kunonzi kuCape kujurawo kwa Maranga ndirika. Amai vamuri kuona vangomuka vari panzvimbo pamba pevanhu kumapasi peyabve kuseni kusvika pari zvinhu vasina kupfeka vari naked ndati musi Uganda kana bhandi hembe dzaenda amai vari kuti kwanzi hembe dzaenda nemvura. Saka amuna hama yenyu yamuri kuda kuti iuye here izokutorai? Toda kuedza hama dzenyu dzedzo zokutorai ka? Dziri kupi? Mwana wangu kawo ndio kana naye ameno kuenda kunotandara.